akubata mukadzi akurova baba namai varidi varipo zvikanya baba kunoitei zvikanai baba makanga kuti ndozvamakadi ndozvamaitawo ndozvamakatidzidzisa saka ndiri kutedzera mabasa ani munonzwa sei handiti nini muzukuru wangu akazoshaya zvake aikomishina kupi kutanzania uko rimwe zuva akatora shamu handiti amai vake vakanga vashanya kwaari ndokutora shamu ndokurova chi mwana wake amai vake varipo havana kutaura vakanyarara asi mumwoyo mavo vakafunge chii warova inyini handiti anga akanga mwadzidziso yakapiwa nani apedza kurova ivo zvavakaita vakasumuka ndokutoravo shamu ndokuinda kuna ambasadha uyavo mwana wavo ndokutanga kuti zvikaika mai munoitei zvikanzi wakangamwa ini ndiyambokuvhunza here kwanga uchirova wako handiti zvanzi ini ndaichirova wani wangu saka reka ndirove wani nokuti iwe paurova waka ndakukubvunza saka iwe unondibvunzire panorova wani vanga vakaipa here amai vanga vasina zvakananyisa dzidzisi handiti ndoda kutenda zvikuru vana baba handisuda kunyanya kutaura zvakawanda ndikukuda vana baba ka ndichikungotika zvataikurukura manheru takakurukura zvakadi zvakawanda tisakangamwa kuti hurukuro dzatakaita dzoda kudi zadziswa kuna vamwe vanga vasipo pataikurukura handiti vanga chakazorora zvavo asi ndinofunga tavatesi handiti taikumbira kuti tifambire pamwe handiti pamwe chete tiitese tisasiyana kakumashure handiti panamwe zvavakaitawo nezuro saka ndakoti pakaitawo vamwe nezuro imi mosvikawo papi ndokuti tinzi vana matu handiti kusava navanosarira kupi kumashure handiti pane zvakabvumirana kama muri ku7 days kutaura kwandaita handina kukwanisa hangu 7 days nokuda kwezvibato zvakaitikawo asi hazvirevi sezvagara ndogara chitaura kuti hazvirevi kuti kufa kwamujoni kamba inodi hatizvii handitika tinoda kufambidzana mai apa baba handitika kandiyokereka kuti vakekeka ndofamba takabatana chi maoko handiti tine nguva dukuduku yekurarama mukati menyika funga izviri handiti tiri apfuuri handiti saka chidonzi umwe noumwe chatomwe nekuda kwei amabasa ake anenge aita saka tichapedza nguva chita hedu zvimwe zviizvo handitika ati vakekereke hedu tononamata mwari wedu pakanaka handiti ndifunga manzo baba vachipupura kuti kuna vamwe baba vambouya handiti mavanzwa pavataura paya paya manga kurimo kwakanakisisa chose asi pakusina chinamato handiti kwaka kuile chifambi zvinokwata chifambi hakuna chiriko handiti kufambira mahara kuna kufadza chinyama handindizvo saka ndakumbirisa vabereki wangu next time sungano ngaidi iratidza kuti pane chii pane sungano tosiya zvokuvengana izvi handiti touya toungana toita gungano rokuunganira mwari wani wedu handiti watiri kuvenga haasi mwari handiti pachedu pasimokuvenga tinovenganire nachiko naye pane chikonzero chokuvenga naye tinovenganira nachi naye baba
Andoni chikonzero choti tiyengane. Anditi? Mutozwa kuti unenge usina mfaro. Unenge iwe pachako unenge usina mfaro. Ndiye ndinawo mfaro. Ayo. Kana ndiko kuengeswa. Andina kana mfaro wandinawo. Because pfungwa dzanguka. Dzinongokuva pako kunani? Kungondivenga. Kundina vakashiya. Pana chandiri kuvaka ipapa. Patapoti kuti ndifunge zvekuti mfaro ndibona mwana zvakanaka zvokuvaka ana zvokusu. Panoruvengo mwari hapo. Mozviziva? Hapo zvachose. Satani ndiye ari panoriponda naye. Anditi? Hapana budiriro. Nokuti murungu kwabhurana, murungu dambrana. Anditi? Budiriro revanhu vakabatana. Anditi? Vana kirimba nani? Neshwa. Ndozvinodika mwanditi? Batana. Ndononzi musha. Anditi? Ndokuti tienderere mberi. Rudo rwana mai ati inibya nyange Sungano isitinoenda chete kunana baba. Anditi? Kuti sapota. Kuti zvinhu zvifambe zvakadi? Zvakanaka. Kati vene rudo rwavo. Anditi? Tisakanga mwavanhu ava pakazvagwa naMwari. Ava vanhu vakazvagwa vakanaka kudarika isu vanhu. Munozviziva? Musati anditi ka? Namiti uri kuti mamuko. Muti indure yamulo. Akanaka. Mudai pachina sa driver wechi? Kuti Umugani muti akafunga. Chokwadi. Anditi ka? Kuramba zaichokwadi. Kuti makusensere mchibuda makusensera. Ndi anope vachimbobata kuti baba iri padivi yogadzirwa taimendawo muchi. Munoziva baba mukabuda mumba adzimai varipo. Amai kana baba vakabuda mumba imi murimo tairi padivi. Onekwa namai nhinga. Vanoti chi? Hapana chi? Zvatoonekwa kuti kukababuda mai vanga vari kupi baba vachibuda pai? Mumba. Havabudi. Anditi? Imi munorega amai vari kubuda sketi iri padivi. Anditi? Munorega mai vachibuda vachinda okatarira kudai so. Woti kwai ndiri baba. Imba yakatodi yakatonyangara. Anditi? Before baba vasati vabuda panze vanofana kuinspectwa nani? Anditi? Vanofana kutoinspecta zvese vachitenderera kuona kuti vakakodzera here kubuda pai? Vachibvamba munani? Muna amai. Amai havasi vana chete. Anditi? Anotova mwana mukuru ndiani? Ndibaba. Naye mai ndebo. Amai havana kuvinga vana ava. Kunyepera. Vakavinga baba. Nana baba ndiri kunyepera. Kana muri mubhazi zviya anditi? Muri mubhazi mchibva kubasa, muchienda kumusha. Anditi? Kwatoda kundoona vana, munorevesa imi. Ayo, munorevesa imi. Baba, kwatoda kundoona mai. Amai. Kando ndoti ndukuru. Mwana. Anditi? Tunaona
Ziana kambomka aliyabva huko awanda vana vakarara chimutsaona kuti ngani mukendi kuone. Makamuzvite. Hakuna. Dangwe riripo. Ndimai. Dangwe riripo ndiani? Ndipo. Mushoko kana wana vangani? Tu. Umwakasiya kumusha kwake. Umwakasiya kumusha kwani? Kwake. Umwanga waje ndibazi madunyasi. Andobva asangana ari mai. Tubva vakamusha wani. Andinoona nyaya yedu vabereki ndokuti musha handiti amen ndokuti musha vabereki handitika mai havabudi baba musina kuvainspekta uyai pano tionei tendererai tione vachite muvagadzira kuti vobuda zvinhu zvizvo zvakadi zvakarurama handitika kana munhu anobva baba vambotsvodwa iyo iri padivi inema kana kuti skiti yamai iri padivi mai vambotsvodwa inema varume ngatirege kureperana mazvinzwa hapana apa asingadi kudiwa handitika itiwabuda panze imba yakanaka chaiyo ukabuda panze apa unodzokera futi kumba nokuti chiwo ndakuenda mai akusara handiti wabuda apa wodzokera futi nokuti mumba makadi makanaka uda kuramba uchingondi handiti kana kuine rugareka kuine rudo kumba kwakanaka uda utombotiza aiwa kada kubasa kwachoka basa racho rinenge tiroga mushina wakinzwa kozi pfungwa dzese dziri dzakasununguka important health mind ita kuti ushande zvakadi zvinobva kupi kumba kana kumba kuri madhaka ka pfungwa dzekumadhaka handiti amai ngavati nange vari kubasa ka kana kuti vari kumunda vana kafoni kavo vanotomutsvaka kafoni kavo kuti ndifonere mudhara wangu yauya handiti kuti mamuka sei akuti masora sei wanzi muri kupiko kwanzi handiri kurukweza kakuyakuya anzi avo handiti rudo kana kusakura mwana wasakura pakadi pakakura nokuti imba wati ndezvedu handiti nokuti kana sikasvaka kwanzi handizivi dzimwe mangwana ndodi ndodzingwa isina kudi kuzvirya nokuti mumba hamuna kudi hamuna kurongeka hati ndizvo kana emi mundi dai vakuru mumbeu mai ndei pachivanhu chedu ndei kusunga ukama kutenda kuti makaita henyu makandipa chii makandiberekera chigagaigwa handiti handizvo here kana makabereka chigagaigwa chidaka chigagaigwa handiti zvangofanana newana amai handiti ndozvakuti munoziva pana ana amai nguva zhinji soka mukaona chikwechi chorogwa chiyachia chikwe chaana amai chikwechi chorogwa chiyachia
chikwechi zhinji vananikurukura nyaya dzani dzana baba handiti munenge muchirumbidzwa muchimhurwa handiti vachero vachibiko kuya kana baba nhinjika vaina maitiro avo soka vanenge vatopera kudhara ipo papa handiti kwanzi madikita sana baba nhingi madikita sana mai nhingi iwe uri munhu uri munamati wete fanika bhoki panosongana mwa zvinoita sei zvinokudzana mena amire kanzi iwe mena akadi amire zvikanzi iwe namai akani akamira iwe namai akakadi medzisi zvachi dhuma zvakurwa isu nanabhoki tadi tasiyana tiri vanhu vane 5 senses handiti ende takaikwa chisikwa chakakoshwa naMwari akatsika nomufananidzo wake Mwari akasika zvimwe zvinhu nanga akasika kupedzisira akati naimi zvinhu zvese izvi ezvine pane miti mukadzi haana amboinda kuna Adhamu zvikanzi iti uyu mutondo kuti uyu musasa uyu akambodaro kana kuti iyi ng'ombe iti iyi mbudzi iti iri dongi akambozviudzwa izvozvo naMwari haana akapuwa njiri munhu akasikwa nomufananidzo wani waMwari akapuwa njiri idzodzo hauna kupuwa njiri dzokunzi ndanorwa handiti hauna kupuwa njiri dzokuti indanodi indanovenga takapuwa rudo rudo handiti kereke inovakwa norudo zvinobva kumba handiti kumba kune rudo tobva kumba norudo chinda basa rovaka kereke tinochi tiino rudo kereke inovakika handiti vabereki taakuenda kapoti chichadzokera kumasoro here chinokwegura chinodi musoro gudo chachi hatisi kudzokera kumasoro tiri kuenda kupi kumberi handiti vachiponda how old were you last year 35 this year 36 it shows kuti you are not going what asi kupi tiri kugadzirira zvokupi zvokumberi handiti nyika upenyu hwakusi hwani hwedu ndohwechi ndohwemuridzi akatituma kunoita basa handiti akandipa njere manga zvangataura takapuwa njere ngatisenzesa njere idzodzo tichitenda Mwari wedu kuvaka kereke yani yedu musha yedu vamusha yakadi yakabata handiti tine rudo handiti ndatini amai ngavashuve kuti baba vagarisa vapedza vane ava vasipo kuti baba vagarisa singadi zikavaoni handiti vanoti motochembere notodhora soka hatusiyani handiti pavano mumweya anosvika ogara vanhu handiti vanhu vaya vari right vaya vaya vane dzidziso yakadi yakanaka inovaka handiti shuwa ndingaramba ndichitaura kusvika rini narini asi kuti ndodai hangu kutenda zvakare kuna ana baba masana handiti baba makatachuta handiti shuwa nake zvimwe zvakakurukura zviya zvekuti apa pakaposheka pakati zviya zvekuvakana handiti asi takanangana nacho chinhu chiri chakakosha chinhu chikuru zvinozvaitika papi handiti zvazvakona kuitika handitika asi zvikaitika zvokuti zvimwe zvakazodera
ndizvazo tagadzirisana wana handiti ndozvinoita vanhu vanomusha wavo handitika tiri kuti hakuna munhu ari perfect handiti ndiani ari perfect handiti tese tinokanganisa tinofana kugadzirisana toumbana handitika ndinoti ndanyanya kutaurisa vabereki handiti ndati ndingotenga handitika